welcome once again to our live broadcasting at Faith Alive. As I continue with the message, fear not. This epidemic have brought in fear, kutya vanhu vagere mumba. Church haina kuvharwa, chakavarwa ichechi building, asi chinonzi chechi chaicho ndiwe munhu, vanhu ndokereke. Saka vanhu havana kuvharwa, vachiripo nokutenda kwavo. I just want to encourage you today neshoko rinoti ndinoziva wandakatenda. 2 Timothy 1 verse number 12. Paul writes to Timothy. Paul was in prison, in trouble. He was never enjoying good life. But he writes to his dear son, a young pastor, and he says, "For the which cause I also suffer these things. Nevertheless, I'm not ashamed." Paul says, "I'm not ashamed, for I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep." Hama dzangu, nyaya huru yandinoda kuisa kwamuri ndeyekuziva wawakatenda, kuziva wawakagamuchira, kuziva wauri kunamata. Paul says, "I'm not ashamed, for I know whom I have believed, am persuaded that he is able to keep." Mwari wacho anogona kuchengeta. Who is this God? I mentioned in my previous message that God is omniscient. He is all-knowing. Ari kuziva zvese zviri kuitika. Ari kuona zvose zviri kuitika, for he is omnipresent. Anoziva nyangwe zvauri kufunga mupfungwa mako. Anoziva zviri mumwoyo mako. Shoko rangu riri kuti ziva wawakagamuchira. Kuti iyeyu Mwari ane simba rokuporesa. He is omnipotent. He is all powerful. Oh, I'm reminded of that lady with the issue of blood. For she said, "If I can only touch the hem of his garment, I shall be made whole." Paakaenda akanobata Jesu, Jesu akati, "Pane andibata, ndanzwa simba rangu kubuda." Asi mudzimai azozviratidza, Jesu anoti, "Woman, your faith have made you whole." Hahana kuti simba rangu rakuponesa, akati your faith. Akaziva munhu waari kunobata. Akaziva kuti ndikaswedera kwaari pane zvinoitika. Pane vatendi vazhinji vari kuuya kuna Mwari vasingatende wavari kutenda. Vanouya kwaari vasingatende kuti anopedza dambudziko, anoporesa urwere. Hahana kana dambudziko rimwe chete raanokundikana. Paul says, "I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep." My dear brother, my dear sister, I'm not ashamed to say he is able to keep you from this coronavirus. He is able to keep you from any kind of trouble. There are so many troubles which have come and gone by. Our God is able. Ndiri pano kukuzivisa kuti ngatirambei tichinamata Mwari, nokuti tikamunamata Mwari uyu anotiitira zvose zvatiri kutsvaka. Exodus 23 verse number 25 says, "Worship the Lord your God."
kureva kuti iyewo wakagamuchirawo muri mudzimba mamuri. Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. And God says on that same scripture, I will take away sickness from among you, and none will miscarry or be barren in your land. I will give you a full life span. I will give you a full life span. Kureva kuti haufe uri mwana mudiki, haufe usati wakwegura. If you worship him, patiri quarantined, tiri mudzimba dzedu, worship the Lord your God, and his blessing will be on your food, and he will take away sickness away from you, and he will give you a full lifespan. My dear brothers and sisters, today, Mwari iyeyu yesterday, today, and forever. He changes not. I said he is omniscient, he is all-knowing. Ari kutoziva kuti kune coronavirus iri kufamba. Ari kutoiona ichipinda muvanhu. Mwari wacho ane simba rokuporesa, ane simba rokurwira. Chaanoda chete ndechokuti titende kwaari. I'm reminded Moses ari muwilderness, Mwari vatuma nyoka dzinopenga nokuda kwemisikanzwa yevanhu, vachipopotera Mwari, vachipopota, vachinyunyuta. Iye Mwari achivaendesa kunyika inoerera mukaka nouchi, akatuma nyoka dzinopenga dzikavaruma. Moses akachema, Mwari akati gadzira nyoka yendarira uiturike padanda. Anenge arumwa ngaarege kutarisa danda, ngaatarire nyoka yendarira iri padanda, achaporeswa. Hazvina kunzitarirai kuna Moses, hazvina kunzitarirai padanda rakaturika nyoka, zvakanzitarirai panyoka yaturikwa. Nesuwo ngatiregei kutarira pane coronavirus, ngatiregei kuramba tichitaura simba recoronavirus, ngatiregei kuramba tichitaura zvairi kuita, asi ngatitaure izvo ukuru hwewatakatenda, ukuru hwaMwari, ukuru hwaIshe Jesu ari kuti kuno mudzimai uyu, kutenda kwako kwakuporesa. Ndiri kubatsira mumwe munhu nhasi, muri mumba mamuri, unganai nemhuri nevana, dzidzai kuita kereke mumba, dzidzai kunamata semhuri, unganai pamwe chete kuti muswedere pedyo naMwari. Maswedera pedyo naye, modzivisa Satani anokutizai. Jesu, the same Jesus yesterday, today, and forever. I'm reminded of one of his scriptures. I love Joshua 1, verse number 8. You know, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. Please underline, observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. You are not only to read it, you are to meditate upon it. You are to think of it day and night. You are quarantined. You are right in the house with all your family. Why can't you take your Bible, open the book of life, read it? You will be situated by the rivers. Your leaves will not wither, whether in drought. You will be having enough water in season and out of season. I'm encouraging you
to read the Word of God. Pray. Worship Him. Pray every day. Let's pray to our God. Let's pray to Jesus. There is nothing as powerful as prayer life. If we pray, the Lord will hear us and the Lord will answer us. He didn't say if you want to pray. He said when you pray, which means it is a must. We must be praying all the time. Read your Bible, pray every day. Above all, you should know whom you have believed. Ziva wawakatenda. Hana chinomukunda, hana chaanokundikana, hakotsire, havate, anoramba akakuchengeta. Ari kupi? Uyo ari mauri, mukuru kudarika ari munyika. He is very alive. Mupenyu izvozvi kutaura kwandiri kuita. Ziva wawakagamuchira. Muzive kuti haakundikane. Akamutsa vakafa, akaporesa vanorwara. Vaiva nenzara akavapa zvokudya, vane maperembudzi akanatsa, mapofu akasvinura. Iyeye haakundikane. Mwari wauinaye mukuru. I encourage you to keep on worshiping Him so that He can bless your food and your water. He will take away sickness from among you. May God richly bless you. May God richly protect you. May His face continue to shine upon you. May you be blessed with your family from all the calamities. In Jesus' name, amen.